Chekutanga regai nditange ndichiti tine urombo nezvakaitika kuna Nolani. Regai nditange nemi mama vakapfeka hembe tsvuku. Ndinoda kutanga nekuziva kuti ukama hwenyu nemwana mukomana uyu wakamira sei? Ndirameguru vake. Murameguru vake. Kadzi wemukoma wababa vake. Alright. Ndinovimba kuti imimi ndimi ndichita hurukuro manga muripo musi wacho pazvakaitika. Tikada kungoziva kuti chii chakatora nzvimbo musi pakazosvika pakubayiwa Nolani nababa vake nebanga. Tingangoti baba vake vakangosvika vachingopopota semazivisi zvatinongoziva. Saka handina kuziva kuti chii chakazotora nzvimbo. Mwana akazononokera around 4 ndobva achindikumbirawo mapiritsi. Inini semunhu anga achingobvawo kuhope ndakabva ndangonotora mapiritsi. Pandakabuda nemapiritsi ndakamuti tokuda kumwa mapiritsi warwara zvikanzi ndabayiwa nebanga netete. Pandakati nebanga vhura tione pawakabayiwa. Saka anga akakotama anga asiri kukwanisa kusipatara. Ndipo pandakati sunungura zvikanzi handisi kukwanisa. Ndobva ndasunungura. Anga apaisa sokisi ndobva asunga netai. Asunga netai ndobva ndakapasunungura. Ndapasunungura pakabva pasokisi pai pakabva pandakakwatanura pakabva pabuda pane zviro ndakati iropa rakadunduvira. Ndobva ndapinda mumba. Mapiritsi aya handina kutozomupa kuti amwe. Ndobva ndatopinda ndobva ndatora betadine nekotoni. Ndobva ndati regai ndichikirina ronda riri ndobva ndapanama nechinabetadine. Saka ndiri pakati pekukirina ronda riri ndipo pandakakirina kekutanga ndichibvisa zveshe zvandaibvisa ndichiona but handambofungidzira kuti pangava pane chinhu chiri kubuda paronda pai. Ndipo pandakazoti itakakuspatanuka umire ucheka kuita kakumira zvikanzi handisi kukwanisa ndobva ndamuedza kuti amire. Saka nguva iyo ndopakabva patanga kuchururuka zvimvura zvanga zvine muriwo. Ndobva ndakatora kotoni ndobva ndakirina ndobva ndaona pari kubuda mavheji. Ndobva ndakabvunza mwana ndikati pawakuvara pachona pane mushonga wawaisa here zvikanzi aiwa. Ndobva ndatora zvikanzi chii ndikati ona zviri kubuda apa zvikanzi ndochikafu chandadya. Kuda kuti banga ranga rapinda. Saka ipapo ndakabva ndarohwa nehana. Ndokupa ndakangotora kotoni ndobva ndapanama ndobva ndatora bhandeji ndobva ndasunga. Ndobva ndamurarisa. Kurara kwachina kwanga kuchitonetsa. Ndobva ndangobuda ndobva ndaenda kumariro kwanga kuna amai vachona ndobva ndangonovadedza ndikati weimuona uyu handeikumba munoona zviri kuona. Tikazobvunza kuti ndozviripo. Ndokuzoendawo kumapurisa ndokuzobatsirwawo ndokuya nemwana kuno kuchipatara. Iye muchiri pakutaura naye akataura here kuti baba vakamubaya vachimubayirei nebanga? Inini kuri kumba chandakakwanisa kumubvunza ndakangoti zvaitika nguva zvikanzi kwakudhara. Ndikati wadiwa chema kana kuti wadiwa ndiudza nguva iripo zvikanzi zvangoitika. Ndikati asi pamwe pese paunomborohwa unouya uchimhanya uchinoka dhoo. Ko nhasi chii chakutadza kuti wabayiwa nebanga ndobva washivirira zvikanzi zvangoitika zvakangotaura. Pane pamataura mashoko ekuti pese paunorohwa kureva kuti mwana wayo anogara achirohwa. Pane paanomborohwa paanorohwa chaanotoziva kuuya kumhanya mumba mangu. Harohwe pese pese kanenge katuka akarohwa asi katuka kachona katuka kachona kaakarohwekako akangomhanya kuuya munhu. Asi musi uyu haana kukwanisa kutaura. Musi uyu chakazondichamisa ndechekuti katuka kachona hakusi kutoti akarohwa zvekutoti anogona kungomarwa neshamhu yekutanga yechi2 anobva atomhanya. Asi apa akatobayiwa ndokutonyarara. Kuti akatora nguva yakareba akanyarara. Ndizvo zvakangondishamisa chete nokuti pamwe pacho angonorohwa kana ka1 kana ka2 obva atotisa. Nemusi wacho iwoyoyo tikati baba vanga vakadhakwa here? Kudhakwa vanga vakadhakwa. Hakudhakwa vanga vakadhakwa. Saka kunetsana kwakaitika baba nemwana imimi hamuna kukwanisa kukunzwa? Vaitongotsurana sababa nemwana mumba mavo vachitaura. Saka handina kumboziva kuti pangave pane zvingazoitika.
maingonzwa kuti kutsiurana vachinzi unobika muriwo zvakanaka wange uchimhanyirei ndozvo zvandakanzwa ndobva vazoudza mwana vachiudza kamwana vachiti ugozoudza mama vako kuti uko kwaitika mariro mangwana ndoda kumukira kumariro vachiudza mwana wangu vachiti uzoudza mama vako kuti vari kuzviziva here kuti kwaitika mariro sekuru vashaya ini ndoda kumukira kufambira mariro mangwana makuseni asi vanga vakatota saka zvekuti mweya uyu wakazovabata papi hapana akaziva nekuti hapana akaona. Saka banga racho ravakashandisa kubata mwana rakazowanikwa here? Rakazowanikwa naamai vacho nezuro. Imi mai guru makanzwa sei muchitanga kuzonyatsoona mwana uyu akadai somuchinzwa nyaya? Paakati ndabewa nebanga handina kumbozvitora sekuti zviri siriyasi. Ndakangofungidzira kuti ko zvimwe zvingoriwo maina. Saka pandakazoona paakubudawo mavheji achitaura kuti ndo chikafu chandadya ndipo pandakavhunduka zvishuwa ndakavhunduka ndokubva ndatopa nama ndakatozofila bhedhi ndikati saka nguva yandapavhura hapana here zvazoitika kuti mwana angave ane mhepo yaita se yamupinda ndakatopakadzikere panhamba kana kuti imi muchionawo kuti extend yebanga racho kuti zvakanga zvakamira sei seusiku kana izvezvi kana kuti ndinzi ndidescribe ronda racho hamusi kukwanisa ndinganyepe inini ndakangofunga kuti kamaina karonda sezvinongotiwo mwana akakuvara ndinongogevhawo maronda evana saka ndaingofungidzira kuti kangoruka rondo kangori maina. Mazouya kuchipatara? Ndazouya kuchipatara. Kuchipatara vakasvika vachiti chii? Takasvika kuchipatara ndobva tapinda muemergency ndobva aonekwa nachiremba zvavakataurira ndinozvinzwisisa. Vataura nematerms avo? Vanotaura nekusaiti kwavo. Saka ndipo akazonzi anofanira kuenda kusikani. Sikani ndipo payakati mwana akakuvara banga rakasvika kumatumbu. Ndozvakazobuda mai kuchipatara. Pamazoona kuti chironda chandanchiona kunge chidiki chiya chakatokura. Ndopandakatozoona kuti hapana ndichifungidzira kuti padiki ndinopakwanisa kupaya bhandeji wobhandejawo hapana. Kakaoma. Regai tiende kuna mama vari padyo nemi. Mama, ndikada kutanga nekuziva kuti ukama hwenyu nemwanakomana waNolan wakamira sei? Ndina mai vaNolan. Ndakurukura nevanhu vakawanda asi tingada kuziva kubva kwamuri mimi kuti nezuva racho iroro chii chakanyatsotora nzvimbo nemurume wenyu kuzosvika nhasi takagara pano tiri kukurukura nekuda kwemwana akabayiwa nebanga. Ndapedzera kuona mafestival vakadhaka vakatava vandedzera maino ndandiri mumba munoziva kuti madzimai anongorara mumba mudhene mune mabiswa masofa maino kunhamo kwamama ana mama wabva vadaira vakati chii zvikanzi ngavai tiende kumba zvikanzi kuenda kumba kupi zvikanzi ai sori mama ndandichida kuvaudza kuti ndakuenda ati alright endai hapana problem. Saka ivo varamba vabva ndabuda panze saka ivo varamba vanamba ndikati hazviti kuti ndiite se ndiende kumba imi mamusi kutofanira kuenda kupi kumba zvikanzi amaende dhako saka bho ndakuenda ndadzokera hangu mumba bva ndaita se ndarara sana vangu vakaswera vakamira bhazi vari bhizi ende sekuru vakangoita sudden death vakangodonha ndokuvapfeka pasipoti vana mubodzi varwara kana kuti chii takangobatikana ndangoti ndarara kuzonzwa kuma4 ndakudedzwa mainono ndakatombodaira ndandadzokera kurara nzausonzoera kuti kudedzwa panze ati hambochamba kuti vanhu vakarara enda ndakarara mbedroom mako vanhu vakudedzwa nzaka uyai makatomirirwa ndobva ndabuda pandakanzwa vhoisi reavo ndakati kwaitikei hana yangu yakarora maybe vadzoka kumba ndobva ndati pandaibuda namai nguvai ndobva vati 4 ati kwaitikei ndobva ndabuda zvikanzi mainono handei kumba ndikati kuri raiti
zvikanzi handi tozotaura tatoti fambei mucha kuti kwamboitikei ndobva ndamira zvikanzi pane zvaitika kuna Nono. Ndikati aitwa sei nababa wake? Zvikanzi pane zvaitika zvinoda muchiona. Ndikati ndichaenda ndandakutora ndichaenda ndakanzwa izvi zvangu zvese izvi kupera simba. Ndataura chokwadi chichaitika kuna Nono chamanditeerera this time handichaendi. Zvikanzi aiwa handi munoona nozo unongofamba kuti Mwari ndibatsire ndakangofamba but unenge wanzwa kuti ndikungofamba zvangu unenge wapera basa. Tafamba tasvika kumba tikati tisai teinuhwisa tisi kuda kuti baba wako aita sei vamuke kana mutora ndovakuwadza mwana vanogona kumuka wavo uchiri musoro vakatanga futi kutiitira mesi. Ndapinda ndakanyarara kusvika mwana akarara ndamuvhura muchi ndobva ndindabewa nadheti bva vati tovhura here ndikati musafana ndisuda tabuda panze pataenda kurodi chaiko tobva zvanzi nabangu saka toita sei kati nyaya panapa ndeyekuti tiende kuchipatara. Ndobva tati saka toita sei totsvaga mota ndobva taenda pana toti ofisa tobva tati auya tibatsira akati zvamukwanisa kuita tsvagai mota ende ronda rine mwana kana mutotaura kuti abaiwa nebango kuchipatara hakuna kumurapa kwavanoita tandine maneighbors edu hakuna kumurapa kwavanoita kana asina police report. Chitsvagai mota nekukasika moenda pamarimba kupolisi munotaura kuti chi ndozvaitika vanokumonyorerai police report motomhanya nekumwana tobva kuchipatara. Tokataita sekudaro tatsvaga motikari raini ipapo tauya ndopakatanga kurutsa mwana waza pakatanga kurutsa mwana ndakapanika tamhanya tatsvaga mota tapinda mota neguru kubatira mashona nje nemukoma kumwana wangu wekutanga bcause ndanda kutoti handichatoendi ndandavhiringika ndobva vabatirana nashoni ndobva vaunza mwana mota tapinda mota sanibharova mota kusvika pamarimba takatosvika motikari yemapurisa mukuru wemapurisa pamarimba akagara mota zvikanzi kwakanaka here anamo totaura wanga topadhuzoda kuchinjana shift tine mwana wedu abaiwa so but usatambise time kasikai kunyora izvezvizvi mwana anogona kutoita zvinhu mumhanye nemwana kuchipatara ndiani watingaende naye kumba ambva tichienda imimi kumba mudzokere kumba isusu takuenda nemwana kuchipatara ndikati amadi kuti ini ndiende nemwana kudini kuchipatara ava vakati aiwa toenda naye tondowaya imi muchidzokerei kumba. Mapurisa akati tikuda banga ravashandisa kubaya nababa vacho tinzwe kuti nyaya yobayira mwana chii. Tasvika kumba vanga vakatorara mozotemesa tikabuda nemwana wangu vakarara munanga akatakwa tasvika mapurisa ndobva vapinda ndobva vavabata vakatomuka zvekuvhunduka kuma inono kwechichaitika tikati mabaya mwana tibaya mwana upi tikati mamuda kuuraya mwana inini ndikauraya mwana wangu inini zvekuvhunduka zvo vatorwa nemapurisa. Mapurisa akati madha imi michigadzirai muteere kupi kuchipatara tichadzokere nemi kumarimba itai mugadzirire muende kuhospital. Ndobva ndadzokera mumba saka pandakadzokera mumba semunhu anga ari kupinda ndasina mafoni namungwandandinako kwandandiri ndakutsvaga kuti foni yavo neyangu nekamukafoni kadiki zviri papi banga mapurisa paakapinda takarishaya hatakatsvaga hatitauriwana mapurisa ndazodzokera mumba meyo ndobva ndasimudza chispika zvimaspika zvebluetooth zvidiki zvezvo chanchiri pachacho pandiri kuchisumudza ndopamba nefoni yangu pasi pacho ndandisumudza mafoni ndopa ndokuona pane banga ati banga iri ranga rine zvakaita kunge zvichena zvezvo nomuza banga rikacheka mafuta enyama ndo zvazviri pa ata iri banga iri ndorinenge rabairwa avo kuiswa kuvigwa here kana kuti handizive kuti vakagadzika vachiviga kana kuti vakangotsveta semunhu anga akadaro.
ndoka ndarisiya riri mumba ndokandagadzira nhando yokunobva kuchipatara. Tauya taona mwana tazoona chiremba unongoziya language yepanapa pachipatara. Mwana ari kuda kuitwa matest akanzi ada kuitwa anzi $60 matest anzi ari kuda scan yange yanzi $40 apa panaka. Vamudiko aya mataura navo seBernardo aya vanga vatotaurira vanhu vekupremfongosi andozvaitika ndobva vafona zvakamira semene akati mwana ada machiremba vauya vakaona mwana pane vakauya pekutanga ndobva vamonabva vati vachadzoka vakauya vamwe handizvo ndaona futi ndobva vazodzoka vaive vakauya pekutanga pai ndobva vazovatsomuva ndobva vati mama ndiri kuda kuti mutete kana kutya veimone chii ndodarimo ndaitya ndairamba kuona mwana ndangoswenotarisa kudai bhari dai so mukona mwana ndokutobuda tsvina nechikafu chese chaakadya mwana akakwara ndobva vamudzvanya kunoko akati papinda mhepo saka mwana anofanira kuti vachi emergency operation unozoti ungonzwa kuti mwana ari kuenda kutheatre zvinotyisa. Ndakabatikana hatina kana mari nehanzvadzi mukuru vauya kozoiti hatisi kuda vanhu vakawanda tikuda mama sarei nemwana vamwe ngavanomira bedza kuba mukuru vandaudza kuti anzi kuitwa mablood test nekuskana vamukuru vamhanya handisi takasorosaseiti kana vakashandisa idhi yavo yekubasa kozi munhu vashanda kukansel ndobva vanodhindirwa kuti mwana ende kuskana kana kuti vakanokumbira vauya nerisiti rekuskana tikanzi aiwa yamanyorerwa pekutanga nachiremba mboyachona mwana haisiri yandiri ndikudai idzokerai futi vakusara vakutora mablood samples mudhokitari vakatoti munomandishanda ndakutoshanda chii mwana wangu nesocial media nekutenderera pangoita nyaya vese vanenge vari paigrew up mufakosi manesi madhokita vakazviona saka vairamba vachingoya chiodhi vachida kuita sei kuona kuti zvakamira sei ini neeji yemwana machiremba akabatikana vakati takutoti padiki padiki tichiita sei tichiramba tichiuya tichiona kuti mwana ari sei takungokumbira fevha chimhanyai tsvagai nepamunokwanisa takutokumbira mutsvage mari yematest aya tikutoada izvezvi mablood test pakondishini yemwanake yakamira sei ipapo ndo patakazochema manje tiri kunzi tiri kuda $60 panga pasina kana dhora apana kana mari tabudapo tiri kunzonzi matumbu memwana mapinda mhepo matumbu emwana aboka apa mwana hachagona kurara kuti arare nesaidhi angasingagone kuti arara akadai hachakwanisa ndobva vanhu vanga vari kumupakosi vanga vanzwa nyaya yayo vandobva vakontributa ane $1 ane $2 ane 5 ane chii vangobatanidza mari nekukasika ndobva vapa bamudiko vakauya nazuva vamataura navo bamudiko mbva vamhanya vahirwa mota pane munhu wakangoita rudo rwake ndobabhadhara mota akati izvezvi pane mari yakamirirwa hazvina kumira musha nemunomusiya munhu paHarare hospital musamusiye kucheckline kana kupi nemunomusiya paHarare hospital mukati chaimo hanzi vakumbira vanhu vanga vari mukomba tikukumbira tinoda kuti mbomusiya munhu paHarare hospital vanhu vakanzwisisa ndobva vauya ndo mari yakazoenda kumablood test yemakazoenda nayo isusu tichienda nemwana usikana vachienda kumablood test bcause dokita angati ndiri kungopaiwa nawa chete patient yangu ndiri kuda kuenda nayo kutheatre ndo ari kana ndobva taenda kuscan ava vachiendesa kumablood test vachinotora mablood test munoziva zvinoita mwari vanobatokawo kunoshamisa tichingobva kuscan magetsi achienda mwana achidzoserwa pamubhedha tichingoscan madhokita ezvizvo aenda vanga vataura kuti ndiri kukupaiwa nawo vachidzoka vakatoti hatisi kubuda toda kutoita mekushuwa kuti mwana uyu ndiye ari kutanga kuenda kutheatre vauya vatarisa masikana avo havakutaurira vanonga kutaura kane language dzavo ava imwe muchingoona mapikicha
hamuna chamune muchiziva bva watarisa tarisa. Vakati mama mwana akakuwara, hapana option, mwana ari kuenda kupi theatre. Bva vanyora emergency, vaita mapepa avo, vangunibva vamhanya unonzi ende munoningirira muno kuti mwana ari kuadmitwa, anoda kumisa muward B5. Apa magetsi aende, mwana ada kuendeswa B5, hapana lift yekuti mwana aita sei, because time iyoyo patanga tasvika kuti mwana timuti anofamba munomujegerana, anga asisakwanisa, anga akurwadziwa. Kana pamupisa aimbonzwa chiveve handizivi, vaivanga kutaura kuti mama ndiri kurwadziwa, mama ndiri kurwadziwa. Muzi tine zvinhu zvatiri kuda kuti mwana aende, asati aenda kuB5 ndopatakanzi tine zvinhu zvatiri kuda kuti zvinoda kushanda kutheatre. Apa hapana mari, ndobva panzi pari kuda vanyora pamba pachida madripi 4 zvimagubhu zvezvi kamari, bva takandorwa futi nemari pai kuokesha yange isati yapo mari, isati yapo pakanzi paridiwa madripi. Bva pazokandwa mari, bva pawanikwa 2 handiti papawanikwa 2 hanzi nemakadhidheta here hamena hamena kanenge kaselotepi, so ndozvatakakwanisa kutenga panguva iyo. Chinhu chese chiri kuda muchipatara chiri kuda, ndobva tatenga zvikanzi takakwanisa kutenga 2 kuswaida 4, ndobva mwana admitwa. Ndobva taenda kuti tiende muB5, mbava kuti mune makumusiya apa ozoenda kana magetsi aita sei auya. Machiremba yabva kuti hazviiti kuti mwana asara, mwana afanoenda kuB5. Saka nevanhu vatanga tinavo, pane mwana watotongwa watanga tinaye, ndobva vatina bamukuru isu takuisa mwana pawheelchair, tinoijega pamawheelchair steps, vabatirana nameguru, bamukuru vakati usaidhuku, meguru vakati usaidhuku, yakavabata kumusoro kwedu, takuisa mwana ndopaanadmitwa mukaiswa pabhedhi. Tasvika kuB5 kuya tasvika tapa manesi aripo ikoko, vavhura vakati imi muri kuziva kuti mwana uyu ari kuenda kutheatre? Tikati tikuzviziva, zvikanzi pane zvinhu zviri kudiwa, hazvitoite kuti aende kutheatre kana zvisipo. Unoziva unonzwa kunge kuda kupenga, so hapana mari. Takafunga kuti pamwe zvinhu zviri chipi, takabva tavati zviite tituuye nazvo mangwana makuseni, zvikanzi hazviite because ari kuda kupinda mutheatre. Nesu vai vakati handichatoendi kumba, ndofanira kupedza na6, but ndichaenda ndichisiya mwana uyu amutheatre, ndokuenda kumba kwako, handichatoendi, ndakutomira neni. Ndipei mafoni nhamba yenyu, titofonera nai vamwe ngavamhanye famasi tiita sei, taburuka mwe tiri kutenderera musoro kuti toita sei. Takukurosa apa handiti tiri kuuya kumota, ndopavakatinyorera mamwe mapiritsi e$17 ne$31. aiwa ndo akazosaririra. Kwakabva kwanzi madhiripi aya ari kuti nemadhiripi angatatenga 2 zvikanzi ari kufanirwa kuva ari 4. Zvinhu zvese zvanga zvanyorwa kunzi zvive zviripo zvakakwana, zvikanzi tikutozvida zvakakwana nhasi. Zvimwe zvatakanonyorerwa uko ndo zvakanzi, ndopakazonzi pakasara wewenzi 17 newe31, ndondazandizvii pakawanikwa. Ndopatakafonerwa kunzi pane mari yakandwa muapplication, ndopatakabva tatarisa mari, ndopatati mari yenge ichitobva yamhanya unotenga, pane zvimwe zvasara ndobva kwashota mapiritsi. Panoshota chii, ndobva vanotenga, vatenga vadzoka. Zvatakatenga zve zvakatonzi hamusati zvakatonyanya kuchisisa, ndozvasara ndozvaita 17 ne31. pamwana ari kunge wadziwa, unotenderera pfungwa, unotenderera pfungwa kana nanhasi ndikazvifunga. Musoro wangu waitema, ndai ndichifamba so ndainzwa kuti ndiri kufamba but handisi kutsika pasi, ndingonzwa kutsika mugorosi. Ndobva tagara mumota, toita sei, ndakuchema, vakati kana mwana ari mupenyu achirwara nechipatara mwana haachema. Kati saka mamhari toita sei. Ndobva mwana wangu auya, mwana watete wangu, ndobva zvanzi mama
ndakuenda kubasa kwangu mutauni andikandiri mutauni ega ndonoona kuti ana maiti vashanda sei, ndonotora mari ikoko ndotenga iyi yasara iyi iri kunzi achitomboitoti aende kuuyu asina imi michienda ikoko ndokufonerai kana pamutauni akati aureti tazopinda akazotifonera kuti mukambozochienda so mama mutaundi ndatenga we17 wasara we31 matichas ake ekutyora anga ariwo panapa vakati titauya tisina kugadzira dete zvizivo tiri kuchazoita maexpenses ekuti kunoda mari tadai tauya takagadzirira kana mukomana uyo akazoita seiwo kana takakwereta handizivi ndokazokwanisa kutenga wepetrol masara kuti mwana endi mutheatre nditotenda mwari kuti mwana akapinda mutheatre akaitwa operation was successful zvakafamba musha. Right, saka pari zvinhu zvakamira sei kutadzwa zvakaitika zvese izvi zvakamira sei neupenyu hwake inola kana mupiwo yamuri kuda kuti muri yezimbabwe ndomukana wandiri kupai zvakare zvitava muri yezimbabwe pari zvinezvi tichitakatisana nemabhiusi kosi mari yekuti tichada kubhadhara kuenda operation yakaitwa madhoktors akati izvozvo zvinozoonekwa pari zvino toda kumboita zvekuti tiseve upenyu hwemwana nemabhiusi ekuzobhadhara tichazoda mishonga apa vati pamunouya nahwani tichakudzai kuda zvakati nezvakati nezvakati ende asati akudya masuwa ndidzi kana pandapinda makuseni akati kana mvura hatisikumupa chirembo akati atichimbomira saka anenge haasati akudya and mwana achazoda kanseling yakasimba ndiziva kuti kana musi anosangana nababa wake kana mwana atone vitamins zvichamuvhiringidza pfungwa. magariro enyu nababa akakamira sei taigara zvakanaka but chinhu chaiitika ndaitaura natete wangu mazuva akanditi ko iwo mazuva ese chii chanji chimboitika musingataure ngatete murume wangu anga ane mapersonalities zvikanzi chirudzi ndikati hamuzozvinzwisisi vanhu ndikakutaurirai hamuzonzwisisi ndaitwange ndogara nevanhu tu vakasiyana kana tiri makuseni munhu akasvika pambe dai kungoti mai ava vakadyisa murume nzaimegura wangu taimuka makuseni ndindiri pajuto vanenge vachitaira panze ndichitaira ndichiwacha vanenge vachiyanika okutoti mira ndibike inini iwe waita zvakati vakangonwa hwahwa chete and it was a daily thing almost every day pasvondo taigona kuverenga kuti havanawo kumwa ka2 kana kuti vanonwa every day asi vakange vanwa vaipopota zvekuti mukataurira pasi zvine basa rei handina basa nazvo vaipopota ezoti vanoita sei vanopopota ende vanenge vane hasha vanoita wild kuita kunge mumwe munhu ndozvavaita ndozvavanga vari asi munhu handikwanisi kuzvitsanangura ini ndakatovhiringidza kutoziva kuti saka pari zvino muri kunzwa sei mwana ari kuchipatara murume wenyu atotorwa nemapolisi ndakabatikana ndikuedza kuti ndisanyanyofunga kozi ndiri munhu ane bhipi ndakabatikana kamakuseni ndakavatarisa zvanguso pataona pamarimbo vakurememba zvakaitika ivo vari kuti havasi Ivo vari kuti kutori handisi ndizvo zvavatori vakamwa hwahwa manheru vakapopota kamuka makuseni vanoti kandina munhu wandakatuka vanotomuka vari muhappy mode kutoti gulezi manga sei vanogona vaitogona nondituka inini ndotomuka ndakatotsamwa kuti vakatondituka ndisina otonzwa makuseni mamuka sei gulezi ndotongodaira zvimwe zvezve kungoti ndobva ndati asi baba
Saka handizive kuti hwawa hwachona hwaivashanda sei. Zosvika pakusanganisa pamwe nemadrugs Madrugs kana mbanje chaiva vanga vasingabati, kana mweya wembanje vanga vasingada kutonzwa. anga ringori doro. Aitaura kuti handidi kunzwa chinhu chinonzi mbanje ndo chinhu chavakazonda muupenyu hwavo. Handidi mbanje padhuze, havadi kutounzwa mweya wacho. Takurukura inyaya inorwadza, inyaya inochenedza. Tinongotenda Mwari kuti Nolan mupenyu. Handizive kana mune mamwe mashoko ekupedzisira nerumwe rubatsiro rwamuri kuda. Tichatanga nemi maikuru tichienda kuna mama kumure Zimbabwe vari kunzwa nyaya. Ndofunga nyaya iyi yabata vanhu vakawanda, vanhu vakawanda vari kunetsekana kuti zvakaitika sei. Saka tati tuye tikurukure nemi mamuripo tanzwawo zvakaitika. Saka panguva ndakupai mukana kuti kana mune mamwe mashoko nerumwe rubatsiro rwamuri kuda ndo mukana wacho. Handiringoda kutanga kutenda kune vese vakatibatsira, akatambanudza ruoko rwake nepashoma paivi ainapo. Ndinongoda kungoti vakaita basa, vakatibatsira. Tozongokumbirawo rubatsiro mabhills nezvimwe zvichadiwa kuchipatara, nokuti kutopinda kwatichaita ipapa nahani tikutonyorerwa chilist chezvinenge zvichidiwa pazvinhu zvakaitika tisingatarisiri. Tinotenda mekuru tichiuya kuna mama vaNolan, ziva ramune mashoko ekupedzisira. Chandinoda kutongodza kuti ndoda kungotenda vanhu vandogarisana navo munharaunda. Kunyanya vandoda kutanga kutenda vanhu vandogarisana navo munharaunda. Mufakozova handisingambozova kuti vanhu vamufakuzova nerudo kudaro ende vakabatana vakandibatsira. Munoziva ndakaomerwa nezuva kuti munonga anopa kuda here. Ndoda kungotenda ruzhinji rweZimbabwe munoziva mapureya chaiyo. Ipe nongoti amai nono zvinoita zvinokusimbisa munhu uri panguva yakaoma. Ndoda kungotenda chandangokumbira kuti vanokwanisa kutambanudza vachitibatsira tikwanise kubhadhara mabhizi nechikafu chaachazodya, since asati akudya masodhidzi ende muchipatara muchipuwe chikafu chinobva kumangana chakabikwa. Nevanozokwanisa kuti tiwane tumanazo twakanselingi. Ndikononge zvakatovhiringa even musikana ari grade 5 makusemedhemo kamwana kakadiki kameguru kaECDA vafona vakati sisi vauya kuzosiya munin'ina wavo azibata waita sei anga vachichema in the whole yesterday ichema because anga asara ari kufinarwa kunhamo kwasekuru. Saka hanzi vanhu vairamba ndakumba manheru akati mama ndazotiza kumariro ndikadzoka kumba ndikagara ndega kusina munhu ndikati wadzokerei. Zvikati mama vanhu vangu vachinditi iwe mwana wane pyasi, baba wako anobaya vanhu nemapanga. Saka mwana unenge wokungoti society anenge akufila sei, because vanhu vese vanenge vachikoti ndiye mwana wacho. Zvakatomuvhiringa, zvakamuvhiringidza even kuchikoro. Ndofunga vanhu vanga vachiita sei, vanga vachimutarisa makuseni. Tinotenda vana mama, tinovimba muri Zimbabwe muri kunzwa nyaya pano. Uri mubereki zvinhu zvinorwadza, ende uchiziva kuti zvichida ungoriwo mweya wabata munhu usiri kuda kwawo baba kuti mudzimai wari kukokora kuti aiwa munhu wekutiwo kana asina kunwa anenge ari munhu akanaka. Saka takungokumbirawo muri Zimbabwe kune vachada kubatsira mhuri, nhamba dzavo ndidzo dziri paskirini, mungovabata mungobatsiranawo. Tichingoshora kuti Nolan ave neupenyu hwakanaka, abude akwanisewo kudzokera kuchikoro asvita muri Zimbabwe. Ndinotenda. Ini ndinonzi Bishop Adele, ndiri zvakare Deputy Director weMfakosi Metropolitan Trust. Nyaya yakaitika mukunzwa kwatakaita mushure mekunge tanzwa chiitiko chakaitika munharaunda, ndakataura namai vemukomana Nolan, ndikataura namukoma
emukomana Nolani zvo takanogara pasi tikakurukura nyaya iyi inonzi baba vemwana vakanetsana nemwana mushure munge mwana abika muriwo mavegetables asina kufraya. Saka baba vanonzi vakanonetsana nemwana kuti sei wabika mavheji aya usina kufraya. Ndo kunetsana kwakaitika baba nemwana. Mushure mechitiko ichi ndiri mumwe wevanombobata dziwo richiitika baba achikonana nemwana zvakare. Baba vamwe chete vavavo nemwana wavo vachikonana. Zvichiituka pakunonunura zvichireva kuti kugara kwavo vagara havana kugarisana kwakanaka baba nemwana. So nguva zhinji ndinodaidzwa semumiriri wenharaunda, semumiriri wenzvimbo zvakare, ndinodaidzwa kunzi auya kuno kune mhirizhonga iri kuitika, ndichimhanya ndichinodzimura bongososo pakati pemhuri iyi. Izvezvi vasvika pakubayana, baba vasvika pakurwisa mwana, pakubaya mwana, iri nyaya yekusanzwisisa kwababa kuti mwana kana achinge atadza anogadziswa nenzira ipi. Ndodambudziko hombe ramira ipapa kuchitwe chitike. Ndisati ndaenda kumberi mataura imwe mukati akazi kekutanga ndochokwadi ndikada kunzisa kuti baba vari munhu akaita sei mukuranga kwawanga achiita mwana nekuti makore atiri kunzwa achiri mwana mudiki ende vana vanongoita musikanzwa asi kuranga kwacho kana kwakuranga kwekuti kunodaidzirwa munhu mukuru akaita semi kuti agadzirise munhu akaita sei baba. Ndisingazivi zvinoitika mumba mavo mavagere asi zvinoitika munharaunda handiverenge kugara kwakanaka para baba vane mwana wavo kana nemhuri yavo kuti nemwana chete, nekuti chero amai vacho vachezvavo vanotopindawo futi mumhirizhonga idzodzo, tichitopindawo tichinonunurawo mhirizhonga idzodzo. Saka tichizodzoka mushure mwana uyu akazosvika pakubatsirika sei, imiwe munharaunda makazoziva sei kuti ndozvachiitika pamba? Inini ndofunga ndakasvika kuma7 ndisati ndaziva chiitiko. Munhu akazondifonera ari kuNorton, ndikazondifonera kuti bishop muarea menyu muri kuitika zvakati, taona mota yemapurisa yatouya ikatora vanhu, zviri kufamba sei? Ndikakadzika nazvo. Sezvinai ndichitanga kunzwa nhau iyi ndakati reka ndibate vemakuhwa. Ndabata vemakuhwa ndatanga kubata Nephews Chimbowa. Foni yaderwa nemukadzi wake nemhaka yekuti ndiye anosvitsa makuhwawo National FM. Ndakafona foni yaNephews Chimbowa, ndafona foni yaNephews Chimbowa, to be surprised foni yaderwa nemukadzi wake. Yaderwa nemukadzi wake ndizati kuti bamunini pandiri hapanotomira zvakanaka. Ndikanatsura nzwa zvakawanda, chii chiri kuitika? Zvazi izvi zvinotori kuna kumadoctors. Mukoma wanyabaya mwana nebanga. Muri kuti chizvo anondivhundutsawo. Nephews abaya chi? Mwana nebanga. Mwana upi? Zvanzi Nolan abaya nebanga. Zvakanondivhundutsa. Pandakata foni. Unoziva pane chiitiko chekuti chikapinza mupanic mode. Unombotadza kunzwisisa kuti iri story here yandiri kunzwa zviri kufamba sei, chii chiri kuitika. Ndabva ndakata foni. Vandafona zvakare. Ndikati chii chaitika? Avakati Nolan abaywa nebanga. Nolan abaywa nebanga, matumbu ari panze. Nekuziva nekuona semundagara ndohendera nyaya idzodzo inoshanda community affairs. Ndo bandiko rangu randoshandira community affairs. Vandaona kuti nyaya kana yadai it's an emergency case. Toita sei kuti mwana abatsirike. Kobva ndavataura no, chimirai ndichakufonera munguva inoteera. Ndokuzivisai kuti ndezvipi zvataita uyezve ndezvipi zvatichaita kuti mwana awane rubatsiro. Tadaro so ndakatanga kucommunicata nevamwe vandoshandidzana navo. Kune nhau iri kuno yakamira mukuti. Handitika kureva kuti kubva ipapo ndakatanga kuronga source of funding senzira toita nguva dzose. Vandadzoka kumhuri iyi vandakataura navo zvakare, toita sei
toda kuti titsvage rubatsiro kumwana uyu. Hari kuti mangwana zvizope dambudziko kuti vaitsvaga mari vangonzi nani vatsvage mari. Vanhu vagara panoitika chinhu mwana oti zvavarivo vanotsvaga mari vakadi kutsvaga mari. Mumwe bva ati vanosvika vanoziva vaitsvagire chii mari. Inyaya tu dzatodinidzi dzatobuda. Handiti panyaya chi imwe chete. Saka ndakataura nemhuri yekwachimbowa. Ini ndine mashandiro andoita munyaya dzakadai. Saka mashandiro angu kana paita dambudziko rakadai ndinotsvaga mari. Saka mukutsvaga kwangu mari imimi semunhu wecommunity affairs handitika ndinoda kunzwisisa kuti chekutanga ndoda iko keshi yenyu imimi semuridzi wemwana handitika. Zvakare inini pakushanda kwenyu mukutora mari hamushandi moga, ndinoshanda nemi tichitora mari kuti mwana kwanze kudini kurapwa. Ndo maamiriro azvakaita. Ndo danho ratakatora. Tatoda danho iroro ndakagadzira article yekupa mwana yochi mari yefundraising. Handitika handina kuperera ipapo. Ndakasimuka ndikaenda zvakare Gwarire Hospital. Ndikanoona futi vandakanoona Gwarire Hospital iri nzira yekuti mwana akasire kudii kubatsirwa pasamirirwe kunzi pada kumirirwa mari. Apa mwana situation yenge kamira sei pamai mhanya mutsvaga mari. Pamwe mhanya chitsvaga mari ndakazivisa vanhu vandakatsvaga ndikataura kuti nyaya tinayo pana pa-emergency hatisomboda zvematare. Tina emergency issue yatinayo panapa. Saka tikuda mari nekukasira. Sezvinei kune vakabvisawo mari nekukasira. Vanatorawo mari iyoyo vandamhanya mwakahaya motikari. Handitika vandamhanya nemotikari ndakahayirwa iyoyo kuenda kuGwarire Hospital. Tichisvika ikoko situation yemwana yanga iri pakaoma. Yoti inini ndichinotaura nevari panzvimbo mwana ari kunzi haasi kukwanisa kubatsirwa pasati pabhadharwa mari. Uri panzwisisa? Mwana haasi kukwanisa kubatsirwa mari iyi isati yapo. Kuti panguva iyoyo mari yanga ichidiwa kuti patange kuita step ahead papa chidiwa $70 yescan ne$60 yekutheatre. Vetheatre vari kuti hatikwanisi kubatsira mwana asi taitwa scan. Vescan vari kuti hatikwanisi kubatsira mwana pasati pabviswa mari. Tikati nyaya iyi inyaya yakatooma ino tisvike panzvimbo nekudi nekukasira. Sandakazora kuti ndisvike panzvimbo hokundaigona kunotaura nevechipatara but hazvaigona ndisvikonotaura nevechipatara ndisandanzwawo futi kuno kwacho kune chii chabuda pane mari iyi iripo. Ndosaka ndakabva ndakasosawo kunoko mari ikabuda. Handitika kwabva taenda kuchipatara. Kwabva tasvika kuchipatara tikaita kuti basa ridini rifambe. Mari yakanga iripo vatati chidimbu uku. Ndikati kuna mukoma anozikanwa kuti Madhinda. Tikati asirekere pachitupa ari kumusikaniko. Handika ndiye Cassius handika Chimbowa. Ndikati imimi chiendai nemari iyi vandavaita handover mari yanga iripo. Chiendai uku munoita izvi, chiendai uku munoita izvi, chiendai uku munoita izvi. Munguva imwe cheteyo vakandisiya ndakutaura nevechipatara chaHarare Hospital. Vechipatara chaHarare Hospital hatonge tapedzerana zvakare tichiri mukutokurukura zvoti izvezvi tine hurukuro yatiinayo yandoda kuti ndimhanyire munguva dzinedzi yandinofanira kuita na 10 o'clock pandato corresponder time. Nditegedze kutora nguva yenyu yakareba. Apa ndakuda ndine mubvunzo ndobvunza asvika kunopedzisa. Baba avo pane nyaya ndikunzwa kuti mune chigaro zvamataura zvinenge zvakawanda mazoti munomundemeni. But pane nyaya yekuratidza kuti pane intoxication rakudhakwa nenyaya dzemadrugs ende mufakosi munomanetsa nenyaya dzemadrugs. Imimi semumwe anobata ari muno community chii chingaitwe? Handizivi kuti kungava kutaura nehurumende kana kutaura nevanotaura navo kuti nyaya dzemadrugs nekungodhakwa nekumwa kumukozodo tikumwa nevanhu zvipere. Rega tanga ndati mufakosi say no to drug.
nyaya yemadrugs izvezvi as we speak right now nezuro ndichimhanya kuwarire hospital tine dzimwe nhume dzatakatotuma kumarimba polisi. Nyaya yemadrugs inyaya yatiri kutofambira, hatisi kutomira, ila hatisi kutombodzora tsvimbo, hatisi kutarisa kuti uri ana anobva kupi, hatinoziva. Chotizivana newe but kuti munhu wese wemadrugs ngaabatwe. Because vamwe vari kutaura kuti memjezi yakamabhesi. Right. Izvezvizvi tiri kuti mabhesi ese tiri kupinda. Ndiripo musi wacho. Tiri kutopinda. Ndofunga polisi rinobatsiro rinotibatsirawo narwo kuti pinde muchirongwa chipi ichochi. Hatumai surprise zvakandisipo but nhume dzakadziriko dzanondizivisawo kuti kuna polisi band yakatodii yatogadzirwa yotopinda mumachenya echi yemadrugs. Zvakare tiri kubata muzvikoro maheadmaster chichi vanhu vakasiyana siyana mabandiko akasiyana siyana, kunyange nemi vagari muri munharaunda, kunyange nemi vemedia. Handika tinokudai kuti mutibatsire pachirongwa chakaita seichi nemhaka yekuti madrugs auraya musha. Izvezvi inini myself handigoni kuti nditi Nephews Chimbowa akaita izvi asina kubatwa nemadrugs. Nokuti munhu paanobata madrugs anobata ari pakawanda. Uri ndinzwisisa? Saka inini community leader ndiri kuti madrugs atiurayira musha. Zvese izvozvizvi tangozvifugidza mugumbeze rimwe chete rekuti inyaya dzemadrugs. Rega tisvike panhau yenyaya dzemari. Ndotoziva kuti kune vamwe vanogona kunge vakuda kutotora mukana iwoyu vachigadzirawo kuti kumapeji twavo vachiisa nhamba dzavo. Tika kuti panguva ino kana muchikwanisa kudoma nhamba chaidzo dzekuti vachada kubatsira Nolan kuti arapwe tambe zvakanaka, munogona kudzitaura vachinzwa pavhidhiyo ndizvo. Chekutanga information yese mafambiro airi kuita ndiri munhu ari kufamba ari pamberi payo, zvichireva kuti nhamba dzekutanga ndedzangu. Chero basa risati raenda achada kuzotanga kuzotumira mari, asatumira mari vatanga vakonfema mbavha dzakawanda, skamu yakawanda. Mwana utogona kutoba replace chitupa achiti ndiri kwa Chimbowa. Handika nditumidzirei mari. Chekutanga nyaya kwa Chimbowa ari kufambira nyaya dzemadonations nezvese zvikuitika kwa Chimbowa. Ndini Bishop Benjamin Olik Adele. Iri zita ndo rinobuda zvakare paEco Cash pangu. Handika asi mari yeEco Cash haisi kupinda muakaunti yangu. Nhamba dzangu ini dzekundifonera 0772 579 638. Ndichatsokorera zvakare 0772 579 638. Nhamba dzeWhatsApp 0713 822 860. Bishop Benjamin Olik Adele. Zvakare Deputy Director weMfakose Metropolitan Trust. It's a community development group. Trust inobatsira community. Then ndauda ndikupei nhamba dzeEco Cash. Ari kuisirwa Eco Cash ndimukoma weNephews Chimbowa. Anonzi Lekias Chimbowa. Nhamba dzake dzefoni 0774 346 171. Ndichatsokora zvakare nhamba idzi 0774 346 171. Anonzi Lekias Chimbowa ndiye munhu ari kutambira mari yeEco Cash. Inini ndiri kufambira mari cash in hand, ndiyo ndiri kufambira. Zvichireva kuti chero Eco Cash ichiiswa Lekias ari kuripota nyaya yemari kwandiri, zvichireva kuti akaunti yese ndiri kuita. Zvikujeka here? Ita zvitira kuitira kuti kune vamwe vaya vanogona kuda kutora mukana iwoyu kutora mari dzingade kuti dzibatsirwe. Ndisingazive maybe munogona kutipa update kuti mwana ari sei panguva ino kana mune zvamuri kuziva pamusoro pemwana. Chekutanga sanda pa-update ndandidzokere panyaya yemari, ndova neuhori hwese, ndova neuhipi hwese. Nyaya yemari ine vanhu vaviri vari kuishanda. Inini Bishop Adele
naLekias Chimbowa mukoma wani waNephias kuroti baba wemwana anditika saka ngapave pakajeka ipapo kuti kana munhu achida kuendesa mari kana asiri kunzwisisa zvakakosha kuti abate vhini mimi weSly Media kana sokwesa ibate mimi weSly Media ngaabate inini anditika abate inini tosvitsa nyaya igwe inofanira kuti idini isvike mari yemwana isatsakatike urubatsiro ruri kuitirwa mwana ndokumbirisawo nemwoyo unoda kungava vemachechi kungava vemacommunity leaders ngava maMPs vangava ani ngatibatsirei mwana abatsirike mari iri kudiwa kumwana haisati ane figa yekuti parudiwa mari yakati nekuti mari zuva nezuva iri kudi iri kuwedzera saka tikati mari parudiwa $50 munhu achabvaona panzi paseni $50 upati mari yakwana mari iyi haisati yakwana ende icharamba ichidini ichiwedzera kusvika ava vekwaChimbowa takati muchazoadresa kana nyaya yemwana yanzi yadini yasvika kwamvura yachika makumbo kureva kuti ndo vachazotaura kuti kurapwa kwemwana mari yadini yakwana. Baba wakatorwa nepolisi izvo kutaura kunoku as we speak right now vasvika paMbare Court unochitaura nevatachitaura navo vari munzira kuenda kukoti vachivaperekedza kuenda kukoti saka kutaura kunoku vasvika paMbare Court mwana nezuro akaitwa operation so hatisati aziva kuti zvaapadanho ripi paoperation yanga ichiitwa mwana but takasati tatoprocessa kuti mwana apinde mucheto aitwe operation zvichireva kuti pasina chinopingidza mwana nezuro akanoita operation chatamirira izvezvi maresults eoperation yemwana kuti zvaapapi asi izvezvi tichitaura mukoma waNephias ava vari kushanda navavo tatovatuma unotenga mishonga vatomhanya kunotsvaga mishonga iri kudiwa yemwana sotora kwandaita kuti nyaya iyi haisati yadini yapera mishonga mari dzichiri kudiwa umwe naumwe ari kunzwa vhidhiyo iyi tiri kukumbirisawo ngatibatsirei nepatinodini nepatinokwanisa napo mari ichiri kudiwa mishonga iri kudiwa tikaona izvezvi mari yanga yakataurwa pakutanga kuti paitwe scan netheatre is 130 andika manheru kuti mwana aende kunoitwa operation andika mari yanga yataurwa isati iri yeoperation paitwa 31 USD andika kunoti mari yedu yatopinda mu160 andika yatoma 160 something toisa pa 165 andika kuti basa iri rifambe pane mari dzine dzidini futi dziri kubhadharwa tautoti mari yatopa almost 170 andika izvezvi pane mishonga iri kudiwa andika mari yakashandiswa nezuro ndeyemadripi 31 USD ndeyemadripi kurati pakashanda 31 USD andika kune mapirisi anoda kunotengwa aya kune mari iri kudiwa yasati taziva kuti imari iri kudiwa kunoti mari ika panosvika update iri kuuya mari pamwe yanga inopinda mu$200 saka kunoti mari haisi kunzi paridiwa mari yakati mari iri kudiwa kuti mwana abatsirike muchidimbu ndo mashoko angu mari iri kudiwa kuti mwana abatsirike. Thank you so much nekubata kwamunhu leZimbabwe pari zvinotaura tiri pano paHarare Central Hospital uko kwakauya kuchunzwa Nolan mwana mukomana wekusvika pakubayiwa nababa vake nebanga saka takwanisa kuti timuone asi nekuda kwekuti asati akunyatsoogona kutaura Nolan uyu akakwanisa kuti operation yake yakafamba zvakanaka asi zvanzi dokta vake ati ngaambomira pane zviro Nolan asati akugona kudya asi agona kunyatsokutaura uyezve angomirira kuti achinzwa kuti procedure yacho ichange ichifamba sei kubva pari zvino asi Nolan mupenyu Nolan akakwanisa kurarama zvakare chanzwa kuti baba vake vaenda kukoti has been placed on remand vanzi vanodzoka kukoti musi wa24 saka ndiwo update anaida kuti tikuzivisei nekuda
nekuda kwenyaya yaNolan. Ndine chikupai chizere kubva zvino kuti chii chisi kuitika mukati meupenyu hwaNolan. Ndiri kutendei nekuona nyaya iyo yatandikupai zuva ranhasi. Ndatenda.